pamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Mugore rino ra2025 pane zvirongwa zvandakaronga. Chandakanyanya kuona mumakore ose apfuuraya andaita zvirongwa, ndakanyatsoona kuti tine vamwe vanhu vachiri kutanga zvechivanhu. Ndakatanga chirongwa ichi ndichifunga kuti vazhinji vanhu vari mukati mechivanhu, asi kuti pane zvatingada kuti tingodzidzisana pano neapo. Asi mukufamba kwenguva ndakazoona kuti tine vanhu vazhinji vari kutanga kupinda muchivanhu, vanenge vachitobvunza kuti nhai sekuru tinokumbirira sei. Tine vanhu vakakurirawo kumachechi, tine vanhu vakakurirawo mumadhorobha, zvekuti kuti vanyatsoziva kuti chivanhu chacho tinochifambisa sei panotinetsei. Saka ndakaona zvakakodzera kuti regai ndimboita zvimwe zvirongwa zvinogona kuita 10 kana kuti zvinogona kuita 15 kana kuti zvinogona kuita 20. Handizivi kuti ndichasvika papi. Ndinoda kuita zvirongwa zvinenge zvakanyanya kunangana neavo vachiri kutanga kupinda muchivanhu, kuti chivanhu chedu chinobva papi chichienda papi. Saka ndo zvirongwa zvandinenge ndichiita. Zvirongwa zvichatevera zvizhinji izvi zvichange zviri zvirongwa zvakanangana neavo vari kutanga kupinda muchivanhu. Saka ndakagara pasi ndikagadzira zvirongwa izvozvo, ndikaita kamini syllabus kangu kekuti ndichada kutaura izvi neizvi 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 neizvi, nekuti kuti tinzwisise chivanhu chedu zvinotinetsei. Saka ndipo pandakati ndoda kutangira ipapo. Muchirongwa chanhasi ndoda kutanga pakuti chii chinonzi chivanhu, nekuti kana tikaziva kuti chivanhu chii, zvinotipa gwara rekuti chivanhu chedu tinochifambisa sei. Saka ngatitangei pakuti chivanhu chii, yatingati kana kuti yandingati ini is a working definition yokuti chivanhu chii. Ine ndichitarisa chivanhu, ndinotora chivanhu setsika, magariro, mararamiro anoita vanhu, zvichizoburikidza zvekare neutungamiriri. Kana tichitarisa utungamiriri, hatisi kutarisa utungamiriri hwenyika chete, tinenge tichitarisa utungamiriri yatingati leadership inogona kuvapo kubva mumba zvichikwira. Zvinhu izvi zvakakosha pakuti tizive kuti chivanhu chii. Zvinotibetsera kuti tizive kuti tiri kuita chivanhu here kana kuti hatisi kuita chivanhu. Nekuti kune vamwe vanogona kuve vachiona chivanhu in a very narrow sense, nemaonero ari pedyo pedyo. Icho chivanhu chedu chakakura. Saka tinofanira kuziva tsika nemagariro. We should know our culture. Tinofanira kuziva tsika dzedu, culture. Tinofanira kuziva magariro edu, kuti matigero umu matingati a society tinorarama sei, tinogara sei, kozveupfumi tingazvifambisa sei. Zvinhu izvi tikazviziva zvinotibetsera zvakanyanya muchivanhu chedu. Ndizvo zvimwe zvinogona kuita kuti tibudirire kana kusabudirira. Nemhaka yei tichifanira kuziva tsika dzedu. Hatizivi tsika kuti tidzokere kutsika dzese nedzimwe tsika dzatakasiya, nekuti chero madziteteguru edu ane dzimwe tsika dzaakasiya, dzavakazoona vachifamba kuti idzi tsika idzi ngatichisiya, ngatichifambai takadai. Saka dzimwe tsika dzinoita dzichisiwa, asi kune tsika dzedu dziri very core. Uyezve patsika idzi, dzimwe tsika dzaiitwa zvichienderana nenguva yacho, kuti zviripo zvaida kuchengetedzwa panguva iyoyo. Tichange tichizvitarisa zvinhu zvese izvozvo. Saka tichange tichiti ngatitarise tsika yakati yaimboitirwei, ndiko kuti tizive kuti chivanhu chedu tiri kuchifambisa sei. Nokuti mumwe agona kuona munhu asingaiti zvakati, zonza uyu haasi kuita zvechivanhu.
nemhaka yekuti pane tsika yari kuona munhu iyeye asingaiti. Saka tikabata zvakawanda wanda nekuziva zvekare kuti iyoyi midzimu iyi yatinokandira fodya, magariro ainoita kumatare ekumatenga ane tsika dziripo dzinenge dzichitevedzwa. Havangoiti zvinhu zvisina tsika. Ndakambotaura ndikati maitirwo anoitwa zvinhu kumatare ekumatenga, tsika dzinotevedzwa kumatare ekumatenga zvakangofanana, hazvina kumbonyanya kunosiyana nemaitiro kana tsika dzatinoita tiri pano pasi. Saka tinofanira kuziva kana tichiti mai kana vafa mutorwa itsika yechivanhu, kana mai vakafa atove mutorwa, tinotombirira vekwavo kuti vauye vatare guva, vazoviga, vagove mbatya dzamai vedu, nekuti tinoti ava mutorwa. Inotova tsika nemararamiro atinotoita pachivanhu chedu. Zvinoreva izvo kuti kana takupinda mumatare edu zvinenge zvitoreva kuti hatikwanisi kubata mukombe waamai tichipira midzimu yekwaamai nokuti vatova mutorwa. Saka tinofanira kuziva maitirwo etsika dzedu, ndiko tizive maitirwo echivanhu chedu. Kana tikapotsa ipapo, pakusaziva ipapo, tinowana dambudziko. Tiri mukati metsika dzedu, tinoziva kuti kana tikasvika pamusha tinotanga kumhorosa mwene wemusha. Makadiniko baba, tozoenda makadiniko amai, pamwe tozoenda kuvana vese. Ndizvo zvimwezvo tinogona kutaka kuti makadiniko sekuru, makadiniko mbuya, tozomhorosa namainini nevamwe vasekuru vadika. Tsika idzodzo hadzipereri mukurarama kwatinoita nekumatare edu atinenge tichibata ekumusoro kumatenga. Kana tonopira tinotanga nevene vemusha. Kuna Nanyati vese vakaenda kare, kune vedzinza rangu vese vakaenda kare, ndo vene vematare, ndo vene vemusha. Tozoenda kumachembere, nemachembere ose magariro amakaita nemadzitete ari mukati medzinza, tozoenda kuvashavi. Ndo zvakangofanana nekuti unosvika pamusha pana sahwira, haungatangi kumhorosa sahwira wemusha wawasvika usati wamhorosa mwene. Saka tiri kuti tsika idzidzi dzatinorarama madziri dzakakosha tichange tichidzibata kuti tinzwisise zvizere mafambisirwo ematare. Saka kana tichitaura nhau yechivanhu, tinotarisa zvekare tsika dzedu, ndiko kuti tinzwisise zvemudzimu. Wangu zvemudzimu zvakakosha, tingati it is the core. Asi chivanhu hachitangi nekuperera pakukumbirira nepakubika doro nepakutenga machira. Chero munhu asina machira anokwanisa kuita chivanhu zvakanakisisa. Kana tichitaura nezvechivanhu, hazvisi zvevanhu vane mudzimu chete, nokuti vamwe vanogona kubata kuti chivanhu ndezve avo vane mudzimu. Chero usiri mugarwi, usina mudzimu, chivanhu unogona kungochitevedza. Unogona kungobika doro, unogona kungokanda fodya pasi, pasina mudzimu uri pauri, asi uchibikira vakaenda kare. Zvinhu zvinofanira kuti tinzwisise kana takutaura nhaurwa yechivanhu. Tinofanira kuzvinzwisisa, nokuti vadzimu havapo pakushanda nepavakagara chete. Aiwa, havashandi nepavakagara chete, vanoshanda nemwere dzese, vanobetsera tese, vanobetsera vazukuru vese. Havabetseri muzukuru iyeye anenge akagarwa chete, sezvatinozoona vamwe vachiti mudzimu wangu. Zvinhu zvingadai zvinzi kana uri mudzimu, nokuti haungasviki uchitaura uri pamunhu wese wese, unotosarudza homwe wotaura uri pahomwe iyoyo. Saka tiri kuti kana toita zvechivanhu
ngatiregei kuve tine narrow focus, chivanhu chiri broad, nekuti unogona ngofunga kuti chivanhu kukanda fodya kana kukumbirira chete. Unogona kukumbirira zuva, musi, masikati nemanheru, zuva rega rega, zvinhu zvigotadza kufamba. Nemhaka yei? Nokuti chivanhu chiri broad. Haungati haukwanisi kuchengeta mai nababa vako, haukwanisi kuziva kuti una mai nababa, une vabereki, woti kana ndikakanda fodya pasi zvinhu zvangu zvichafamba. Ngatizivei kuti mimwe minyama yatinosangana nayo inogona kubva pakufuratira vabereki vedu. Zviri nyore kuti midzimu ifare ikukomborere kana vabereki vako vakafara. Kana vabereki vako vachikurumbidza, vachideketera zvakanaka nezita rako, vasingaridzi tsamwa, munamato unogona kusvika kuvadzimu ukaita kuti zvinhu zvako zvifambe. Ndava munozoshamisika kuti mumwe munhu hamugari muchimuona achikanda fodya pasi, asi muchiona zvinhu zvake zvichifamba zvichiendeka. Nemhaka yekuti variko vari kunamata nezita rake kuvadzimu, variko vari kupembedza zita rake kuvadzimu. Zviri nyore kuti vadzimu vanzwe vabereki vedu kudarika isusu. Zviri nyore kuti mubereki akapembedza zita rangu, zvinhu zvangu zvifambe nenzira yakanaka. Ndosaka uchiona kuti mubereki kana akatsamwa, chero riri guva, zvinhu zvinogona kundiomera. Nokuti zviri nyore kuti mubereki avhurire kana kuvharira makomborero kana kuvhurira mhepo dzakaipa. Vadzimu vanokasira kuzvinzwa. Saka itsika dzedu dzekuti nevabereki tinofanira kuve tine ukama hwakanaka. Tisava tiri narrow focused kuti zvevadzimu ndezvekukumbirira chete nekubika doro. Tokanganwa kuti tine vabereki vatinavo, tine dzimwe hama dzatinadzo dzinogona kupembedzawo zita redu. Chivanhu, kuva too superstitious hachisi chivanhu. Kune vanhu vangafunga kuti kana takuita zvechivanhu inhaurwa yekungoroyana, inhaurwa yekuti mai vangu vari kundiroya, vamwene vari kundiroya, vanoroya mwana wangu, vanogara vachingobata varoyi siku nesikati. Hachisi chivanhu ichocho. Hongu zviriko, asi ukaona upenyu hwako hwava upenyu hwekungonongedza vanhu, hwekungoti ndinoroyiwa, hachisi chivanhu. Kune vamwe vanhu vasingagoni kutorarama, vekuti chero dzvinyu chairo rikapfuura nepamberi pake anoda kutobvunzira kuna sekuru, ndati ndakarara pane dzvinyu rasvika rikafamba nepamberi pangu, kana rafamba nepamusoro pangu. Kuva too superstitious hachisi chivanhu. Mungafunga kuti chivanhu? Hachisi chivanhu. Kune vanhu vanorwadziwa nokuva too superstitious, zvokuti chero uriwe sekuru vacho apa unopedzera kutoshaya kuti zvino ndodini. Pane shiri yandazoona yazobhururuka, too superstitious. Pane zongororo ndazoona mumba mangu, rinogona kungopinda kana izongororo. Sekuru kwatinogara, inzvimbo yepamusorosoro, asi ndazongosangana nenyoka. Yes, inzvimbo yepamusorosoro, asi nyoka inogona kungogara futi ikoko. Kune vanhu ndati va too superstitious, kuti upenyu hwavo vanobva vava controlled nefiye nekutya. Vanogara vachitya, vari controlled, varanda vekutya. Ini ndiri n'anga, ndakakomberedzwa nenyanga dzakawanda pandogara. Maprofita aripo, vamwe vakatanga un'anga ndichiri kuprimary, asi ndinogara munharaunda imwe chete, nzvimbo imwe chete. Dai ndanga ndiri controlled nefiye ine vamwe venyu, chero chinganga ichi ndisingachiti. Nokuti zvandogona kusangana nazvo pamba pangu zvakawanda. Magora aya, toti magora, katsi dziya dzinongova mastray cats aya, unongogona kumanzwa chichema. Ezvi angatadza kuchema nei, anogona kungochema ende zviri natural kukatsi idzodzo kari kumagora iwawo. Ndotomuka ndotokanda hakate ndotofungaidza nchiti pane zvakuda kutoitika. Kuva controlled nefear hachisi chivanhu. Iva neupenyu hwakasununguka chero uchiita chivanhu.
iwe neupenyu hwekuti unokwanisa kufambawo ukangokanda fodya pasi ukafamba pasina kuti chinhu chega chega chaunoda kuita uda kutobvunzira. Ndosaka vazhinji venyu vachipedzera mari kun'anga inhau yekutya yongogara wakaudzwa kunzi pane munhu anoda kukuuraya, ukapinda pakati ukaenda kwakati uchafa, ukafamba kwakati uchafa, munhu wese anofa, hakuna munhu asingafi mhani. Cheriye muprofita iye ari kuona iye achiti kwai unofa, ukadai unofa, pane munhu anoda kuuraya. Zuva nezuva uri kungoisira muprofita nen'anga mari uchinzi uda kuurawa. Hachisi chivanhu chekuva controlled nefear. Tinoda kuti titarise chivanhu sezvachiri, kuti chivanhu chihongu, kuroyana kuriko hatirambi, kune vamwe vanoroya vamwe, hongu vanamwene vanoshereketa variko hatirambi. Asi the rate yevanhu vanoti tinoroyiwa, pangadai chero nyika ino ingadai isina kana munhu 1 kana varoyi vachiroya semaroyiro anotaura vanhu. Kungadai kusina kana mwana, vana vangadai vasingazvarwi, nokuti it appears kuti munhu wese ana vamwene vanoroya mwana wake. Hachisi chivanhu kurarama in fear. Ngatiraramei upenyu hwechivanhu huri broad and independent, hwokuti ndinokwanisa kuraramawo zvakanaka. Vadzimava vanotozivawo kuti kune motokari, chifambiso ichi vanozviziva kuti chifambiso, chero vakafa zvisiko vanozviziva kuti haiwa ichi chipfeko ichi tichange tichida kutarisa zvinhu izvezvi zvese izvozvo kuti zvinofamba sei. Haiwa regai ndataura, mvura yakunaya hachirezi iri kunaya, saka iko zvinoda kutovhiringidzwa nemvura yakunaya, saka regai ndigumire pano. Umqambisi the African teacher, ndatenda.